Gonz, a Chillmaster, MSDR, Bomatazian, JQTKT. Sabruga rakabaruka nini gamba wese anosaisa takamuramba ifishi Kurukangu mangi mshini wa majusi enda tidi kubanda rusi taenda pa maiki wopinda busy JQTKT, CLS, MSDR lola kotomanyirei saurongo mariri bora nditachire ndopanda kanda mumaneti usachire kuimba pasina isusu nozobaende zichibatsirei kana pasina isusu kushandira hala semu nekugocha susu competition vanorara neputsu kavambovhurika vachangonopa kurutsu kunge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi nekuti ndinenge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi netivarenditachi andiverengere chero pane bhuku itori celebration ndapamusoro kunge dhuku ndipei doro rangu musanditire chikruku grazi rangu riri kupi ndione zvachinja luku vanoti ndinoshaya but they wanna book tezvinhu zvangu skii rangu iri kuku I won't bora kunge teho yekubruku uyaimese umwe uku ncheta mari yakareba kunge baba kuku chipebhi changu yenobunda vaonesa chichuku chitori zvimwe zvinhu kunza baba juku tovanzisa music vachitinzisa ugugu 6 to 6 kunge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi nekuti ndinenge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi netivarenditachi 6 to 6 tichishaura vaiti zvinopera muchakaura tiri kupisa sembaura matsagati waura vachina chekutaura makoments tabva kubata basa vauraya hanzi vauraya ende vauraya vakadi vakasataro ndobva munozonzwa toti nhamo ine nharo mangoma tomagarira sesharo uyo vachinongedzera aro atakutombodifenda taito ko ivo vari kudifenda neiko 6 to 6 kunge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi nekuti ndinenge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi netivarenditachi kurukangu mangi mshini wa majusi enda tidi kubanda rusi taenda pa maiki wopinda busy JQTKT, CLS, MSDR lola kotomanyirei saurongo mariri bora nditachire ndopanda kanda mumaneti usachire kuimba pasina isusu nozobaende zichibatsirei kana pasina isusu kushandira hala semu nekugocha susu competition vanorara neputsu kavambovhurika vachangonopa kurutsu kunge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi nekuti ndinenge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi netivarenditachi andiverengere chero pane bhuku itori celebration ndapamusoro kunge dhuku ndipei doro rangu musanditire chikruku grazi rangu riri kupi ndione zvachinja luku vanoti ndinoshaya but they wanna book tezvinhu zvangu skii rangu iri kuku I won't bora kunge teho yekubruku uyaimese umwe uku ncheta mari yakareba kunge baba kuku chipebhi changu yenobunda vaonesa chichuku chitori zvimwe zvinhu kunza baba juku tovanzisa music vachiti